Mashura Simba Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana katika kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa gara waka subscribe, don't forget to comment and share this video. Na Simba Zimbabwe takuigirai nyaya yakabuda kushira mukunge Bona na Simba Chikore varambana ndofunga the wedding ya Simba na Bona Chikore was dubbed as the wedding of the century. Nguwa yakachata muri Zimbabwe. Their wedding was a lavish one. Ndofunga takaiona tese ya broadcastwa pa ZBC TV muri Zimbabwe. Resembla royalty. Ndofunga 4,000. This wedding yakatendwa ne 4,000 my guests sanganisira the rich and the famous, my politicians, my businessmen, ne my pastors muri Zimbabwe. This wedding YaBona na Simba Chikore yakaitwa musi 1 March 2014 yakaatendwa nema heads of states from South Africa, Zambia, Equatorial Guinea ku Blue Roof Mansion in Harare. It yakabuditsirwa $4 million United States dollars muri Zimbabwe. Ndofunga takaona zvakare various artists akaperforma at the 18-hour long event vaisanganisira ana Zahara and ana Kofi Olomide from the Democratic Republic of Congo. Zvakare nema local artists aisanganisira ana Japriza ana Sulumani Chimbetu ndofunga Robert Mugabe akadescribe the two lovebirds as my dancers on the love circuit. The love story should not end. Asizvisinei nekufamba kwenguva kutaura kwatiri kuita zvakazopera muri Zimbabwe mushure mekunge Bona afaila for divorce. Vaviri ava vange vableswa nevana 3 muri Zimbabwe. So according to the Newsday yakabuditsa the real reason why Bona Mugabe akafaila for divorce ndezvokunzi zvakare Grace Mugabe asvika pakubhana Simba Chikore from the Blue Roof anzi abvumidzwe kuonekwa achisvika to the Blue Roof muri Zimbabwe. Newsday iri kunzi yakaita an interview ne one of my former maids Simba and Bona vanova iye akataura kuti chii chakaitika kuti vaviri ava vazosvika pakurambana. So Bona haana kunge apa ma-reasons for the divorce nokuda kutaida kuprotecta reputation yefamily yake, but the former yopa abuda achiti it all started with my accusations of infidelity on Simba's part. Chinzi Simba akabatirwa chihure na Bona Mugabe muri Zimbabwe. Zvinonzi akabuda achitaura achiti in May last year Bona discovered that Simba had a girlfriend and this did not go down well with her. They quarreled over the issue. Zvindo zvakaitika. So in a bid to win back Bona's love and affection, Simba akatenga flowers achida kuapologiza kuna Bona. But Bona akamakandira pasi akamadestroya flowers yaya. And it was embarrassing for Simba. Bona destroyed the flowers in front of workers. It was really embarrassing for Simba. Zvakataurwa na Maid uyu. Mushure mekunge vanetsana Bona akabva she left their matrimonial home in Mount Pleasant mushure mekunge chiitiko ichochi chaitika. Simba akatraya kuteera Bona uyo anga ogara ku Blue Roof Mansion iri kuBorodale Brook, but he was not allowed by Grace Mugabe and akaudzwa kuti asafe akatsika premises iyaya. Akabuda this maid achiti Simba tried to follow his wife who was now staying at the famous Blue Roof Mansion in Borodale Brook, but he was not allowed inside. Bona's mother, Grace, made it clear that he should never set foot on the premises. Those kunzi akataura zvikunzi according to this former maid Bona hanzi aiuya nevana vavo ku Mount Pleasant during my weekends, Simba achimbona vana. So runzi Simba I spend time nevana during my weekends, but Bona I make sure kuti aisarara ikoko. But actually Bona would come with children during weekends so that Simba could spend time with them. She made sure that she would not sleep there. This yopa taura iye achiti Bona aisada messy divorce chinzi nekuda kuti yaigona kuaffecta
family yake muri Zimbabwe. Kabuda chitara yachiti she obviously doesn't want a messy divorce that will make skeletons in the closet tumble. She is a reserved and shy person by nature. So divorce ya Simba na Bona yaka expose ma assets avo mshure mekunge zvaitika nafunga takaona a list of assets a Simba na Bona avanga vanawo sanganisira mafarms angakati wande muri Zimbabwe. Ma lawyers I represent Bona from Chimamurombe Law Chambers yakapropose kuti the two were supposed to share the movable and the immovable properties ayo ainge akaiwa during the time yavanga vari vese. Akabuda during the subsequence of the marriage, the parties both jointly and severally acquired various movable and immovable properties, which the plaintiff averse will be just equitable if such identified and distinguished property is made, and where applicable, division of those certain and relevant joint assets is dealt with in a separate suit after the granting of divorce decree as permitted by Section 7 of the Matrimonial Causes Act. So nguai this couple vaivaka mansion yavo iri ku Umsdale iyo yanga contractor ma Chinese aishanda on this mansion yanga iri on top of the hill muri Zimbabwe. This mansion yakakonzeresa Simba achitaura iye achiti aida kusara nemansion iyi. Bona achitaura iye achiti Bona achitaura achiti land iyi yakavakirwa mansion yakaipiwa nababa vake vasati varoorana. So this mansion iri on a 22 hectare land ndakanetsa nyaya iyoyo. Bona anonzi aidemanda 8.1 thousand United States dollars per month from Simba yechild maintenance muri Zimbabwe. Mapapers ake akataura iye achiti their relationship between them yanga yafa and hapana pavaizokwanisa kuirestore muri Zimbabwe. Nyaya inorwadza, nyaya inosirisa muri Zimbabwe. The part of their divorce agreement yaitaura yachiti Bona aizopa access kuvana aizopa access Simba Chikore kuvana every weekend, then pamwe pese aisabvumidzwa kuvaona ende aibvumidzwa kuvaonera kumba kwake, aisakwanisa kubvumidzwa kuenda kuBlue Roof Mansion muri Zimbabwe. Tisingazivi kuti munoona sei nyaya iyi tiudzewo zvamuri kufunga pamusoro pedivorce yaSimba naBona Mugabe. Ndofunga mazuva tinongoona Bona Mugabe achifamba namai vake during public appearances kusanganisira the inauguration yaPresident Emmerson Mnangagwa kusvika to the recent event yakaitwa a beauty pageant yakaitwa kuHippodrome Conference Center. Takaona zvakare Bona ana mai vake gari nepamuchato waConstantino Chiwenga. Takaona Bona ana mai vake Simba haana kunge abatika munguva iyoyo, vanhu vakawanda vakabuda vachikonfirma vachiti aiwa hazvichagadzirike, vakatorambana, hapana chichabuda, hapana chichagadzirika. Tisingazivi kuti munoona sei nyaya iyi, tiudzewo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.